for tuning into Zim News Beat TV.
Wakadiba mshahara zikuru. Mururu nemirizo. Zvinoitika vazukuru misa inake yose upenyu haurarame uine mutambarakede. Upenyu hwakafanana nemuti unonzi mutowa. Unoti rumwe rutivi rukukutu rwakaomarara, rumwe rutivi runyoro. Ndo kuenzaniswa kunoitwa upenyu. Vana vangu ndimi vandiri kuchemera siku nesikati kunzwa moyo wangu kubayiwa kuti ngi ndiri kutamburira imi vana vangu. Zvinochitarirai pakati penyu apa. Vamwe vanoomesa makotsi kana ndikavaudza kuti uroyi wakaipa siyai, vanoomesa makotsi kuti papata. Zvinondotamburirei kunai vanangu pamberi penyu. Ndosvika epi moyo uchindirwadza kudaro. Moyo wangu unorwadza nekuda kumabasa enyu euroyi, mazvinzwa here vanangu? Ndikakuyang'anai anango machoka vuto dzakasiyana-siyana. Ate anango kugona popano panja ulibwana ufuka kana manda nankane ya vuto. Inhauye nhamo nematambudziko zvinopa kuti moyo wangu ubayiwe nemarwadzo nekuda kwekutambura kwamuri kuita vanangu. Ndikakutarirai vamwe mabva mitunhu iri kure, vamwe vabva nyika dziri kure, vachifamba nekuda kwenhamo yematambudziko kuya kuti matambudziko aperere pano. Vamwe vari kurara pano panze pachando. Vamwe munorara pano panze paguruva pachando musina chero chekufuka. Inhamo kutambudzika kwamuri kuita vanangu. Zvino ndikati vanangu siyai izvi nezvi, vamwe vari kuda kuramba vachienderera mberi nemabasa akaipa. Ndizvo here vanangu? Iyo fiti ngai nyama yeze telefoni jana fiti. Ndeipi iro iri kwapa iri kutambisa foni yainapa, angaimbozima foni apa. Muroyi ngambodzima foni. Ndeipi iro iri kuita zvefoni apa. Yaro iyoyo angaimbozima foni yaene. Yoteereresa chaizvo kuna sekuru. Fiti funa telefona. Ndidzo royi dzinonetsa dziri kutaurwa nasekuru idzi kuti ndakati siyai zvakaipa.
royi idzodzi dzinopfuurira mberi nemabasa adzene ekuroya. Saka hanzi nasekuru siyana nemabasa ekuroya. Pane imwe royi yanga ichitamba nefoni apo. Hanzi dzima foni yako use mhomwe. Kana kusaba silent mafoni yose. Chiri ari kuni? Sekuru shiri waripi? Wakati yako shiri. Aiwa tate guru ini ndakasimba ini. Handina kana pakurwadza asi ndikatarisa mwaga kuti nduma ndatonokerwa chete. Apa ine ndava makare mandabwera imwe ndikayang'ana pakosa pari kudongedza mpepo. Hanzi nasekuru kuya kwandaita ndatosvika ndikatonwa kare magati aya ndatoguta. Imi ndimi vasara vanditoona pahuro pakatoomarara izvozvo. Pahuro pari kutodokovera kuti dai rauya doro. Maridhera ragara ari nje. Masabhuku ariko akatotuzura maziso kutarisa kuda doro. Neroi dzimwe dziripo roi dzikutoshwira dai doro rauya. Zvino nhasi roi hadzipiwe doro. Bale ndo muroi, bale usifoni yako ndo muroi. Bale ndo muroi yose foni yako. Makadikwa zukuru wa sekuru. Makadikwa zukuru wa sekuru. Nabi yangu kuri kwedu mamunye munayajabe. Munokombewa. Aiwa, handitaure zvakawanda vazukuru vasekuru. Ndinotenda sekuru doro redu ravanotitambira nomusi wemugovera, musi weSaturday. Vanotiitira kabiso kawo kokuti vazukuru vangu uyai tinyevenudze. Toti tingati isabata. Isabata singendawo kwamanange yedu itinorova chi ngoma. Aiwa ndinokutendai vazukuru mabva kwakasiyana siyana mese muri panapo. Madzisawira vasekuru, hama dzasekuru, shamwari dzasekuru, vavengi vasekuru, mese muri panditi? Kawirani ya? Watu wavenga mashini. Apana mwengu vasekuru apa? Ziriko. Girazi leni sekuru. Vasumudze girazi ravo. Aiwa, Vavengi vasekuru ndivo varoi vese vakabatwa nasekuru tichavaona meme tichivapa mukana kuti vapinde vatambe. Saka ndinokutendai mabva kwakasiyana siyana. Aiwa inini handidi kutaura mazwi akawandisa nokuti vazhinji mamirira kuti urinwe unzwe kuti miri wako uri sei, ende kunwa kwedoro iri unosiya uroi. Kunwa kwedoro iri unosiya umbavha. Kunwa kwedoro iri unosiya kudongora zvinhu zvovanhu. Kusiya kunwa kwedoro iri kunoita kuti kana wanga uno chigumbu chinobva. Kunwa kwedoro iri kunoita kuti kana uno zvinorwadza nozvinokunetsa nozvinokutambudza mukurarama kwako zvinonyevenuka zvinodzokera panzvimbo pamwe chete. Kunyanyisisa vanorwara maziso. Asi varoi usiku hauzoona ukanwa doro iri usiku tozati kuona zvavhara. Saka ndokukumbira varoi kana wanga uchiroya ukanwa doro iri usiku hauchaona asi kutoreurura kuti upone zvinhu zvako zvifambire zvakanaka. Mabva kwakasiyana siyana handidi hangu kukutaura. Vana nhari vana nzou uchiranda makombe mazvimbakupa. Muripo mese handiti? Vanoera mutupo wokwana mai. Muripo mese handiti? Vabva kukazozo kukanyati. Muripo mese handiti? Kwa mtasa uko vabva kukazozo. Vabva kukazozo. Ndinokutendai vabva kukazozo. Ndiri kutaura kudai ndiri kuti uro hwenyu huchivhura nokuti akuda kukutambidzai doro asvika. Vabva hwedza goto dorowa. Vabva kukatombo kuchinyabo wana chafa. Katombo uchikokonya. Ko. Kuchikokonya. Pasina kurorewa sera kuti dzutano. Aiwaka. Wese asina kurorwa. Ukanwa unororwa. Akaroora. Mukadzi wako kana achipinda pinda kungonwa unobva wabata message nhasi. Pane zvikwerete uchipedza kunwa ibva watotaura kuti nhenge ano chikwerete changu. Handiti?
Pano vabva kurushinga munoropafadzwa, vabva Wedza munoropafadzwa, vabva Chiredzi munoropafadzwa, vabva Bulawayo, vabva Ukaranda varipo munoropafadzwa, vabva Ukaranda, Ukaranda Chimvuri chaHwanda Vheke Date Dotito Zambara Bandimba Tsenga Mutasa Mdzinga Dutu Jarweni Madziva Gora kukaJokoto kukasimbwi. All right. Sorry. Yakangana wabva anochoapa. Anotoni. Vabva Notoni vanohove dzinobaya mukanwa apa dzinochokora mukanwa. Kana wakachokorwa mukanwa kana doro chanzwa kuvaviya pa wakachokorwa pai panobva patonhora. Vanobva Wedza kwanatafuma nei ameno dokubu. No vabva kunozi kubhoera kwamarange kunoona mata marange vese ingoritiwo su munzwe. Kungoriti su pabhoera panyashano. Right, nda kuchipedzisa kutaura zvidiki. Aiwa mtu chataura mtupo umwe chete. Vanoera shiri marunga. Muripo. Iri doro ndichakukumbira kuti musaritore muchibhururuka muchirimwira mudenga. Doro riri rinonaka. Nochomoyo mako uchirinwa taura zvinokunetsa zvinokutambudza kuti sekuru deva andipa mushonga wawo ndapora. Sekuru deva ona nhamo yangu nematambudziko, girazi rawo rikasumuka rindione. Zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka nokuti kuuya kwamaita kuidambudziko. Hapana akasaina chifomu chokuti Mwari ndoda. Asi muroyi anokusainisa chifomu usiku. Aiwa, handidi kutaura akawanda vasawira vacho varipo vanhu vachapedzisa. Ndinokutendai vazukuru vese. Ndina akawanda. Ndinongoti setsika yedu yechivanhu tinogara kuziva kuti shona yedu takaiteedzera unoita tsaka yako yeupenyu. Asi kuitsauka takawana mwana baba Misha makaitsauka tsika iyo yechishona iyi. Akutora mwana wake musikana akumuita mukadzi. Vazhinji vacho kwavaenda naye tsika iyi. Aiwa ndingoramba ndakarera mutsika icho ndaenda kasabudoyo. Ndina akawanda. Vakomana vemusimudze magate mupe vanhu vanwe sekuru shiri. Pano tine muzukuru wenyu anonzi Davison ari kukumbirawo mumuchengetero muchibhotoro. Aiwa tinotenda. Samukangano. Risati rauya ndichakumbira kuriraidza ini ndorinwa ndiri pano. Asi ndazoona kuti ndichatsotedza mutemo wacho zvakaoma. Ndinotanga kubata kapu yanyanya kunaisa mvura, inoyanya kurima, inoyanya kukohwa, inoyanya kupura, inoyanya kubika, inoyanya kugadzika. Saka ndozotora hari yese zoti mukomana we anokara. Saka ndichangorwa 1 kapu chete muchiona usanyunyuta. Good.
Mondoro naziona Yaounde. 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 Mondoro naziona Yaounde.
Hapa ndayangara pale mundu apenda kutenda. Ya pakati penyu mese ndaona hapana munhu anogona kutamba pakati penyu mose muri madofo. Hapa kuende kuseri kuna ng'ombe damangiriwa kuna pasa mundu akona kurasa matatu. Ndine mombe yangu ndaona yakasungirwa kuseri kundaimba rwiyo ndikaona anogona kutamba kunda vese ndomupembedza nemombe iri kuseri. Saka maruza. Mare pera kuzunza masakatira ya kuzunza kana kutamba mazakwatira apa dai makuwa mombe.
Zungurai mwana ukonde kuna ng'ombe tamangilio. Kana mchifunga ndiri kunyepa tendera kuseri kumuone paseri pemotikari tsvuku iri papa apa nemombe iripo nhema yakasungirirwa apa. Yakana ndi kuna musi wacho ndwe nawo. Chabwino. Mwakanaka wazungu. Lero isiku la kufasa, lero isiku la masiku ese ati rangara bvindu zvimbachitika ate masiku yano bvindu zvapasi zvatimarondora. Nasi izuva remugovera ratakatsaura kuti rive zuva redu ratinoita chikaranga chedu richiva zuva ratinobika doro rebiso ratinofara pano tichinwa doro redu rebiso izuva ratinotarira kuti tinofara tichitandara tichinwa doro rebiso uye tichidzidziswa chikaranga tsika dzedu nemararamiro edu savanhu vatema. Munu nemiridzo. Yamba ngana ndapita mkatikati kupita utsogoro ndifuna kukocha vese vanapatiwa na ndoto zangu ngakweli mkindani. Chekutanga tisati tapfurira mberi nebembera redu rekupemberera biso ndichada kuti vanhu vose vakabatwa netsvimbo dzangu pano vauye vapinde mudariro. Fumirani! Chimbidzai tone munhu wese akuzoti akabatwa pano ndauya apinde mudariro. Munhu wose akuzoti akabatwa netsvimbo yatateguru tafu pano ringava gore rakapera.
mukaitire muri paya udachita mutsara bwino makaita mutsara muroyi wega pamberi hama dzake mushure Ayo, tera. Ayo, tera. Uroya. pamusoro wevazukuru kuzhombe unonamata seti kwamwasha timbira wani chipo chakwamwasha mbotimbirawo chimbo chekwamwasha chimwe chete chabwino mbwaya kutamanga kana kagba inkangarini kuti kubaisa chani imbwa chero chimhanyisa tsuro chero ikadona inoziva kwaenda netsuro yena irasika ubafara handizvoka iwe na gereje yako wabona nani wauya nani hama dzake ngadziuya patoni mira pa kwega enda chikomana ishendizo yafuna kubagera una wangani une vana vangani iwe wasanekwa mukoma wako wana wakabereka una wangani kwa kafi okay, kita so. Okay, udah mpasa itu. Okay, kita so. Iya. ndoda kuti udai murunamiridza ine ndakupata ukuthi tani nazvo hanzi nasekuru ini ndakubata unoti kudii nazvo ndodo yarapata ndakupata nkani ya ofisi tsvimbo yangu yaukabata po iri kundudza kuti ikakubata uroyi unoti kudii nazvo kubatwa uroyi kwete mushonga hanzi tsvimbo yangu yaunayo iri kundudza kuti yakakubata iwo kuti uri uwecha urunamiridza tsvimbo yatateguru yaukabata iri kutaura natateguru kuti iwe uri muroyi uri kuubvuma ere uroyi hwacho kana kuti une nharo chabwino zvakanaka iwe shiri uenda naye akaone chakuda akasununguriwa ende naye anosunungurwa enda kuone chakuda anosununguriwa enda uona uyo ana zvedu zvare ande anosununguriwa aenda asunungurwa ake ana makani ane nharo stereki ngasunungura enda kumba kwake ngaasunungurwa aende kumba kwake ndechei vari kutotitambudza baba ngasunungura enda Aiwa, senso. ore mama dichi mama funga sei asi tatati ngazvi Pane mwana wao kubereka chaira. Ndio. muri wangazi muri vangani vana vakaberekwa nemudhara Ndara vana wao chacho. saka muri kuti kudini uroyi uri kubatwa pana baba wenyu zvingana nevafa esi kuti auya naikuno kuti zvizobviswa zvinhu tigare zvakanaka mai kana vachiramba saizvozvo ngavafa tiuraye urayai urayai nokuti Kana wao zvinhu zvacho zvichiripo. Aiwa, sema kidana. saka mari kuti
Baba vazotore kwazo zvavo. Apa tikutoshupika chero mari yachona iri kutinetsa tikutoshava mari nekuda kwavo iyo. Apa mvere tatouya zvakatooma kuno. Apa mukadzi aona na mukadzi wewe? Andina nyaya yemukadzi nenyaya yavo. Mukadzi aona futi. Okay. Iwe toda setouraya. Sekuru isusu tanga tichikumbira kuti ngabatsirwe kuti kana pane chimwe chinhu akachipiwa kuti chinonetsa auye ega nekuti ekafa tosara futi matambudziko anenge akawanda. Akafa takonotora tichimhanya kuzvinhu zvake muridzi aenda. Yeka nafa zviri nyore kunotora. Kufa zviri nani kutotambura zvitende vana vari kufa vana vari kuvara zvinhu zvisina. Tokupa mpini kauro. Chero demo ndomutema. Sekuru ndachikumbira kuti atore bhatiri kurarama nekuti zvino anoramba Ndoti kutoya Kuti isusu tinokurirwa nevana vari kufa. Mashoko wangu urisei. Urisei kuti iwewe ndizvowewe baba wenyu. Wakarora ere? Kota kangomuuraya unogara sei? Kota kati sekuru wangomuuraya unotidina. Tiurayeka. Koiwe, tine. Kaurawe. Koiwe. Tenda achikumbira kuti atore gozi zvake tichiona nekuti ari kupika kuti ane zvinhu tichienda kumaprofita akawanda vanachichiudza kuti aiye ane zvinhu iye anoramba ndosaka tauya naye pano kuti atore gozi zvake. Omai naye pano padhambisa. Vana vake vada kuti adaire ega vachizwa zvipere zvinhu zvake zvitorwe. Iye asara akachena. Kuti ararama asara akachena onyara kuti atore zvinhu zvake takatarisa. Okay. Ane tigara. Timboita zvadhabisa. Tichiruma tare nemimbo gara.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV